Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that pandidoramba chidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani maupdates panapa ndinotomabatanidza ndetoyana kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvakati one day pasame video. First update ivideo revana vechidiki tu wabuda vachiti ZANU-PF oye. So da kusiye mchiona video, wakaza kuona video utazva unofika comment section hanzi pamberi na president Mnangagwa. Vadikani musapedzere hasha kwandiri. Hasha dzema comments nokuziva kuti munoda kukomenta nyaya dzakaita seidzi. Pindai comment section aurambidzwe kukomenta uchitaura zvaunofika comment section. Ngatimbone this video. Pamberi na president Mnangagwa. Pamberi ne ZANU-PF. It for the current and future generation. Vasingazive ngavadzidziswe. Next update ivideo remota yanhongwa. Kana chiti mota yanhongwa imota inenge yakadhambwa kana kuti muridzi akapondwa muridzi wemota uyu. Zvisinei pamota apa pamba chinzi pari kubuda nhunzi. Zvapanga pachibuda nhunzi nyakutora video aitoti tiposte video iriri anga achitya kuvhura kumashure kwemota nekuti hapana ari kuziva kuti chii chakaitika ende mota iyi yanga yangozara nhunzi maglazi emota amwe anga akapwanyika. Chingwa chapinda vana veZimbabwe hapana ari kuziva kuti inyaya yei ende yanga isina kuti mavhiri but kubviswa kwakaitwa mavhiri vamwe vari kufungira kuti imbavha hadzo dzanza kubviswa mavhiri nekupwanya mascreen window emota iyi. So pane mubvunzo wangu inini ndepekuti wakazvitarisa pavideo muridzi wemota akapondwa here kana kuti mota yakabiwa samway yakaendwa nayo yakanodhambwa ipapo kana yakatomutanga yabiswa kusamway. So da kusiye muchiona video pedza kuona video utaura zvaunofika mucomment section. Indisa Hadzirare turi chidumbu changu ndichikusiyai. Much love. Pane motikari yandashedzerwa zvanzi ngomare postei ikwanise kuwana muridzi yaane mazuva iri pakati peroad kuchisango kuruwa kwaMcDonald uko. So pakaipa hama dzadiwa zviri panapa zvinotyisa. Motikari kumarwa nenhunzi kubhutu. Vanhu titori busy kumbotsvaga muzisango kuti tione kuti hapasi here munhu akasangana netsaona yekupondwa kana kuti akatakura matsotsi kana kuti hameno zvakaitika. So motikari yakatobhrekwa kahwindo aka ndofunga kutobhreka kahwindo aka atova matsotsi azouya kumashure kusiwa kwemota apa vachida kutopasa kutora zvinhu zviri mukati. Mune chispika, mune stick iripo, mune sauti, mune bhutsi dzemwana, mune wheelspana iri kuratidza ndofunga pakatomboita hondo here kana kuti chii motikari yakatomborovera iyi ichitizwa nayo here kana kuti hameno zvi zvakaitika. Muri kutyisa iri kumarwa nenhunzi kubhutu. Hameno hama dzadiwa ngatibatsirane tiri kutsvage muridzi wayo. Kana muridzi ari mupenyuka please batsirika utore mota yako ichazobhrekwa zvakatonyanya kudarika ipapa pamaki ayo aripo. Radio irimo karedio mune chispika zviya zvemabluetooth zvinoririsa zvezve. Saka batsirikana utore mota yako muridzi kana aripo please nekuchimbidza ichatozobhrekwa because kahwindo akaratidza kuti pane vakatombotaya kubhreka. Taira maona iro rimu iro rakatofamba nerimu ndofunga yaitizwa nayo here kana kuti hameno hapana anoziva. Please ngatibatsiranei tione kuti muridzi wemota awane mota yake. Kana muridzi uripo unogona kuuya kuinbox kwangu tibatsirane ndikudze pairi.